Kutaura ndivano. Mazvita nyika here basi. Yararika nhai kugara Pamusoro iyi vana baba vana mai yaiti zvinodare zvepamutemo chichiratidza changamire nyamaropa kusvika kwavaita vana baba tinokumbira touchira kaviri vana mai tinokumbira touchira vana baba zvakare Musoro shoko unoti vatendi ngavabatirane. Munhu mumwe nomumwe ngaazviise pasi pamasimba makuru nokuti hakuna simba rakavapo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswapo naMwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswapo naMwari. Zvino ivo vanodzivisa eh, vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here? Ita zvakanaka uzorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa, chitya, nokuti iye haabati munondo pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa eh, kune zvakaipa. Zvakwana. Tichamboti taurei topinda munyaya dzedu dzakaingwa pano. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Chakanaka kuita zvakanaka. Tino dambudziko ratinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Muri kuzvikonzera pamwe pacho kuita dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari mbichana mbichana kusvika apedza kubhadhara. But pano pamwe pacho pokuti mutadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti tinoitwa sei vekutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara kuti uone kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka tinokutumirai zvikonzo. Hunhu muridzi wawo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamuri kukonzera matambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekero enyu amuri kuita haana kunaka. Pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume. Kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chinhu chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari but kupfeka hunhu muridzi wako. Ndozvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe ramuinaro vakadzi kuzorwa mafuta izvi ukange wange waita accident zvisoro zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Mazvinzwa? Kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Kune imwe tsamba iri muBhaibheri ukaiverenga inoti Jesu paakasvika mutemberi achiona temberi inotsvina akatora shamhu akaranga temberi ikava tsvene vanhu vakasara zvavo vanamata vatsvene nokuti akanga abvisa vakaipa. Tofanira kuti tiite zvinhu zvakanaka kwete zvisina kunaka. Ndine zvimwe zvimatsamba zvandikuona zvikuuya panapa izvi ndichazvitaura hangu nezvazvo but pane imwe nyaya yamunoita so Pane akambobata rize pamuda. Inonzi chii pachirungu scorpion ndizvozvo? Mm. Pane akamboribata? Ukaribata rinoita sei? Harirume zvakanyanya, rinongoita kuti pfo chete. Tati pachirungu rinonzi chii? Scorpion. Ndimi akaenda kuchikoro, ini ndatobvunza apa zvikanzi rinonzi chii? Scorpion. Saka tiri kuti scorpion ukaita zvisiri zvoinoita sei? Kuruma. Saka zvimwe zvamuri kuita manje zvikuda kutondidena, zvikuda kundinzwa kuti ndoti kudii. Saka ndinokuranga. Ndipei nyaya dzinoda kutaura namambo tione. Dzokutanga. Right, tiudzei tinzwe kuti makafamba sei muroyi makamuwana here? Taurai nomuromo tinonzwa zvese. Pamusoro changamire. Takaenda kumuporofita wekutanga wapamushowani. Akati ah mauya makamupa ukama hwenyu vakatenderana kuti shuwa zvikanzi muri kunongedzana zvikanzi shuwa tiri kunongedzana zvikanzi imi nanzi nange munhu wiriranai ndokubva abvunza kuti ko zita riri kuta mhepo iri kutaura here zita vakati hongu zvikanzi a ah, mhepo chiporofiti chikuru isu kwedu kuzoporofita kuzadzisa ndobva taenda kuno umwe muporofiti wechechi yekwamicho akati a ah, pakati penyu muri kunongedzana asi ini handitendewe kunanga chi kunanga munhu e, titenderei tisvike mumusha menyu kana tasvika mumusha menyu toita minamato yedu akaipa anozooneka papi pa saka ndobva vataurirana zvokusvika mumusha havana kuzotorana asi havana kunongedza munhu akati hatitenderwe kunongedza munhu asi vaprofiti two ivava vakataura zvokuti pano urombwa hurimo mukati menyu uroyi hwacho hukachenjera pane ngozi iripo urombwa hwevapenyu huripo pane munhu futi akafa nebhazi mazuva yapera harisi bhazi mupenyu akazviita asi havana kunongedza munhu ndobva tazouya pana umwe muprofiti wechi3 ndobva ati pano munhu akutaurwa nezita ndobva anongedza rainoke zvikanzi iwe ndiwe uri kutaurwa nemhepo zvikanzi e zvikanzi a ah, muri kutiwo kudii nokutaurwa kwamuri kuitwa nemhepo zvikanzi a ah, zvekutondishamisa ndobva ati ini handinongedze munhu asi zita riri kutaurwa nemhepo mhepo iyoyo haife yakachinja ndobva taenda pachigombe pano vamwe amai ndobva vati a ah, pano urombo hwakachenjera uri pakati penyu muri kunongedzana nongedzana ini ndii ndakabvunza ndikati ko zita riri kutaurwa nemhepo rakachena here zvikanzi a ah, zvekuti titaure kuti zita rakachena here kana kuti harina mhepo inogona kutongosvibisa munhu mahara pano umwe uroyi wakachenjera pano uroyi wakachenjera uri pakati pava pane ngozi iripo kuromba kwomupenyu kuri papi kuripo ndobva ati pano jira randaona reredzo rakafugwa akanongedza kuna chawa huyai nomwana ndonamatira mwana tosecha kuti zvaari kutaura izvi ishuwa here zvoziita izvi kana kuti kunyepa mouya nomwana panapa tozotangira papi pano zvinhu zvandichataura zvakadzika dzika ndokubva tasiya ndokubva taenda pano muprofita ari kunzi ari kutiwo zvinogara zvakadaro ari paroad apo ndobva tasvika zvikanzi nomuprofiti mukuru ndiani zvikanzi nachawa ndini zvikanzi no inini ndinoita zvese kana muchida muchidimbu mubatai girasi ndobva chawa ndobva abatiswa girasi zvikanzi ripukute ndobva apukuta zvikanzi waonei zvikanzi no ndaona tumushonga turipo zvikanzi right ndiri kupiwa panapa kuti iwe wakambobata mushonga welaki uchida kuita zvavakanzi chavakati shuwa mushonga welaki ndakabata zvikanzi mushonga wako wasanduka kana pano vamwe vana vasiri kutororiwa roriwa mushonga wako wasanduka chaachikara kabhona akatobvunza bvunza wamubvunza kuti ah, iwe mushonga chete zvikanzi ah, kunyanya imi baba muri kubvunza imi hamugutsikani kana musingagutsikani muchida tichiitanai mhiko ndoya kumba kwenyu musi wechipiri asi handichada imimi chete pauroyi huripo uyu pano vakadzi pano mukadzi aripo baba aripo pakare pa ndobva tanyorwa maminitsi edu akanongedzwa kuti chavo ndobva tazodzokera kuti pamukadzi wokwachigombe akataura zvejira uye taenda vakazoendiuya nomwana saka mwana ndokubva anamatirwa ndobva ndamubvunza ndikati aiwa tikasiidzirana panhau yejira muchiti pamusoro pejira munomazwi yamuchataura yakadzika zvikanzi ee zvikanzi imimi baba hamuna kubata here mushonga rake remadzimai zvikanzi ndakabata mukatozorowo pamhanza penyu zvikanzi ee zvikanzi ndo pane dambudziko mushonga iwo wakapanduka makatora muchiti zvidika asi mushonga iwo watopanduka asi pano uroyi hwavapenyu hwakachenjera uri pakati penyu asi hatigoni kunongedza munhu mhepo yengozi iripo saka changamira ndokufamba kwatakaita mazvinzwa ndimi makafamba Vasiya pamwe mm. takazoenda takazoenda pamunaki mm. Pamunaki takazoita dambudziko kuti Rainoka akazoramba akati a inini ikoko handichaenda ndakuenda kuita basa rangu ndikati aiwa ndatumwa newe namambo kuti ndifambe newe anga ane hanzvadzi yake inotwa rwose vakati a isusu kana kuri kwamambo kwacho tozvimiririra ikoko hatichaita sei hatichaenda ndikati imi marume muri kufamba toita sei zvikanzi aiwa isi tiri kutsvaga zvinoita kuti dambudziko ripere handei ndobva tasvikawo pamunaki akatanga nokuti a hamuna kukwana zvinonetsa zvokuti kuti hamuna nokuti hamuna ita hamuna kukwana tikati ah, zvinotoita sei zvikanzi aiwa pano zviripo zvakabatwa dai mbuye nyanga auya tabatsirana pano zvidiki diki zvakabatiwa zvinoda kubatsirana kuti zvibve asi chihombe nditenderei ndiuye mumusha menyu kana muchida kuti ndipedze dambudziko ndoya ndinoya mumusha menyu ndokufamba kwatakaita Iwe semukuru wakaona sei? Chawa? Wakaona sei? Aipa kwasekuru ini ndakangoona zvaitaurwa zvese zvatsanangurwa ka izvi ndizvo chaizvo chaizvo zvaitsanangurwa zvaitsanangurwa nemaprofita atikafambira ndizvo chaizvo chaizvo izvo pakabuda muroyi here hapana mbozi pakabuda murozi pakabuda muroyi hapana right ndazvinzwa kwewe mudiki wacho Yeah, pakabuda munhu. Taura. Mukoma akabatwa. Va? Ah. Chawa. Akabatwa. Akabatwa pamuprofita wekupedzisa yeye. Wakabvuma ugirazo. Kumwe kwese kwataienda madzibaba ndaibatwa zvinhu. Hakuna kuti madzibaba taura zita rake. Raino. Akabatwa. Iwe. Aiwa muroyi aripo taibata raino. Mambonzwa zvataura munhu watika kutuma here? Atosiya zvimwe mudaidai tichiti mati titaure mamwe mai achitosiya. Takaenda kumuprofita kugoro kwamicho takanzi penyu pano muroyi akahwanda pakachenjera asi akuhwanda nengozi. Ndobva tanzi ano mwana ari kurwara ndiani akati ndini anzi yogara ubva tagara ubva taita rent ubva wapiwa munamato kunzi iwe munamato kanda kwamabva iwe kanda kwamabva dai nokobva wapiwa munamato akanzi munamato ndikuda kuti uende izvozvi pane mwana ari kurwara wakasvika ukanda umoto mwana iwe onatira onwa mvura yacho iyo munamato enda tungamidza mowisa pachivanze ndiwana uri pakareba rainoka hana uziva rainoka hana uziva nomunamato uyo akasara nawo ndokubva azosara nomunamato yobva atanzi munamato uyo uyo haana kuzoenda kumufonera ndofunga takatosvika audio takamufonera kuti uya nomunamato wekaonatire mwana ari kurwara akati ndichauya ndikuda kukamba haana kuuya kubva arara nomunamato uyu amangwana tichimukira kufamba takuenda futi ndopaakaya akati munamato uyo ndinawo uyu kana uchiuda munamato wemwana wako uyu Right. Iwe wagara unenge wabatwa woda tsida kutaura taura tinzwe. Pamusoro. Ini ndaiwa mumwe akanga ariko kudare. Ndoti pamakati vanhu ngavaende tutu bye bye. Akanga anzi aende narainonga anga asipo. Ndakati nirega ndichibatira vanhu apo. Patakaenda pano muprofita wekutanga akataura zveshuwa akati musha medu mune ngozi asi ngozi nekumuswa nechi noupenyu ndobva tazobva ipapo bva taenda kune wechi 3 ndobva ataura zvimwe chete izvozvo aitotaura kuti kumusha kwenyu kune ngozi asi uri kumuswa nechi noupenyu ndobva zvabvunzwa kuti ane mwana ari kurwara apa ndiyani ndobva wabatwa vari mukoma kabhoni ndobva zvanzi ndoda kuti ndiuye pamusha penyu Pane hoko iripo imimi varidzi vemwana ndopandoda kuya kuti ndiite chi ndiye kunoita munamato yangu pamba ipapo ndobva vatichaja mari 58 dollars saka ndobva tainyara ndobva vazoti e, muri panapa mese pane vakomana vari panapa ngatikupei munamato kwakapiwa vanhu 3 saka vanhu 3 vakapiwa mumwe wacho wakapiwa munamato wanga uri kuti masvika monatira mwana makapedza kunatira mwana iwoyo muchera gomba pakati pemusha wenyu mofushira saka wakatambidzwa manje munamato iyoyo wanga wakatambidzwa vanhu two vanhu 3 a vasiri varidzi vemwana vakapiwa nemuporofiti akapiwa rainoki namukoma chawa rainoki namukoma chawa naredi ndovakapiwa vari three saka tazobva ipapo ndo akatokupedzisira pamaporofiti two bva tasvikawo madziyo takati mukoma rainoki munamato wamapiwa uyoyo hamusi ndii munogara nemwana Ipai mukoma Kabhoni vatakure munamato. Ivo ndobva varamba nomunamato uyo kuti musandipe nekuti ndimatambidzwa chi munamato. Ava ndakavati manje kuti muchienda ndimi maenda kunonatira mwana motora mocherera pakati pechiwanze chemuridzi imi musipo hazviite. Ava ndobva vauya ndokumba vakati ko munamato uya ndakabva ndavasiya kumadziva ndobva ndatakura nemotikari ndobva ndasvika kumba. Vabva vati ko munamato uye warambwa uye uye naKabhoni ndoita sei? Ndakati uyai nawo. Mangwana patiri kuenda kwatiri kuenda mozovapa. Zveshuwa takabva bva tazoenda kukipi. Kukipi achisvika. Mbomira mbichana. Iwe wakapuwa munamato kuti uende unatira mwana. Ah, ndakapuwa ipapo pamusoro pechangano. Ndakanzi baba imi munamato pfugamai munamate makatarisa kumabvazuva. Vananamata kumabvazuva achikanda kumabvazuva. Vanzi mukuru ndiani tikati ndouyu zvikanzi munamato kanda kumusha kwamako. Uye akanzi ndowe. Avo vanzi munamato vakasvika vanoita vanonatira kumwana vanokanda kumoto. Ivo hanzva dzedu vakapuwa munamato wavo. Ivo akanzi ndowe. Avo vakanzi mukasvika munamato mogeza mapedza kugeza wana chimokanda kumabhazi mukenda vakabvunza mukenda kumba kwenyu zvikanzi aiwa handisi kuenda kumba ndikudzoka kumba kwani kwahanzvadzi. Zvikanzi oraiti kana masvika ikoko munamato makasvika mogeza mapedza kugeza wani mokanda kumadokero kumabvazuva wani mokanda pachivanze wani mokanda kumadokero nogotsa. Mangwana kuseni moshedza moshedza munhu wenyu motaura naye nokuti moyo wake wakaoma kuti abvume. Muri kuvanza? Zvekuti kana zvandikutaura izvi maaudio ese ndinayo muno. Right. Ndaida kungowedzera. Shuwa munamato wekunatira mwana wakapiwa Rhino. Akanzi ukasvika munamato unoisa muromo wopisa monatira mwana mocherera papi ipapo. Muprofita akazadzisa akati pamunamato ipapa apa ndopanorihwa rangu randatera. Ndokutaura zvemuprofita. Iwe zvaakutaura ari kunyepa iwe. Aiwa ndizvozvo ndovakatambisirwa vari 3 munamato. Aiwa ndati zvaari kutaura uri kugutsikana unazvo. Ndovachizvipuwa. Right, okay. Asi pane munamato wawataura kuti ini ndakapiwa munamato kuti makasvika muite izvi muite izvi. Ndakaupiwa pekutanga ndomunamato wandakapiwa. Right, chiendera kumberi pawati makazoenda kumba. Tobva tazoenda kumba ndobva wasvika shuwa ndobva muprofita uye haana zvakawanda zvaakaprofita nekuti kana neni papa ndakuprofitewa ndopaakabatawo achiti pane mwana weuyu ndiye ane ari kurwara saka pari kubuda zita ari kuti Rhino. Saka ndifunga ndozvaakaprofita achiti achiti pane ngozi chichirumutswa nomupenyu. Zvoti ava pavakazenge vakuda kudairowo ana mukoma ava vari tunda kwati musaudzire muprofiti nekuti kwatabva kwese kumashure uku muprofiti ngatiteerere zvaari kutaura iye tichiisa munzeve tochinja futi tienda pamwe todaro. Ndobva tazobva vataenda kumwe kunonzi kwaChigombe uku ndokwatasvika bva taudzwa futi kuti uyai nemwana ari kurwara pano vakangotaura zvimwe chete izvozvo zvekuti mune munhu akaromba ane chi ari kumutsa ngozi. Ndobva tasvika kwaChigombe bva tashandirwa futi zvakafanana neizvozvo. Saka mukoma Kabhoni ndobva vaudzwa kuti pamba penyu ndopandoda kuuya ndopane hoko iripo yandoda kuti ndiuye ini ndiitire munamato pahoko iyoyo. Right, ndazvinzwa. Nguva ndisati ndabvunza. Gadzira kora yako zvako. Paipo pasiwa chete mbichana kuguwa pakanzi pamba pakabhoni pano hoko iripo ya pakanzi pamba pakabhoni pano hoko iripo ida kubviswa notunhu turombo tukufamba famba ipapo asi kuti ndekobvisa ipapo ndinokwara panotoda mari hanzvadzi vangu takati mari iko zvikanzi 58 dollars baba kabhona akataura kuti 58 dollars handina hapana kwandinowana hanzvadzi vangu vanga akamira pakati 58 dollars ndogona kutsvaga kuti pamba penyu paende kubviswa hoko nokuti nzi kufamba famba ipapo Vatabva ipapo vataenda paChigombe paChigombe bva vabatwa futi kunzi tida kutanga kuburitsa mabasa atinayo ndokunzi right pamauya pano e, nyaya iripo ndepamba menyu muno mhepo asi mhepo yacho yakangwara takuenda pano murume ane mwana ari kurwara pamba pake pada kusvikwa Pano hoko ipapo notunhu turombo turipo toda kuenda kubviswa kwatoda kutoya takashinga ndakutora zvakataura tabva ipapo vataenda paground rondege kuma half four apazara pakazara vanhu vatasvika muprofita wacho musoji mai pakazara vanhu ndokuuya ndokunzi dare rinohurongwa vaya muground vataenda kuground vanzi dare rokupa girasi shuwa vaikugira girasi Vatambidza mukoma wanga vanzi ndiri kuona chii vanzi ndiri kuona mushonga ndakabata mushonga ndakabata mushonga vanzi mushonga wakaipiwa nani vanzi aiwa ndakapiwa nomunhu Munhu wacho mupenyu aripo pari zvino ndakandipa mushonga asi ndakataura. Right, Zomba. It's enough. Zvataura uyu, nozvataura uyu, nozvataura uyu, nozvataura uyu. Zvese zvamataura vamwe 1 2 3 4 5 6 zvakafanana, zvouyu zvakasiyana. Mazvinzwa? Uyo ari kuti pamukaenda imi ndofunga manga musinganzwisise muti zvaitsananguro dzemuprofita. Ari kuti pamukaenda imi makabatwa muchinzi mune zvinhu kuno turombo chaizvo. Vanzwa zvaataura. Unoti kudii uri pakati? Ah, ipapo ndosaka shaa ndikazoona kuti vanhu vaitedi pane kuchenjera nekuparamba ndosaka kana pamuprofita ndaenda kushandisa foni yangu maprofita ese achitanga ini kupedza kwake zvese zviri muaudio. Alright. Mubvunzo wangu uda kubvunza uyu. Ndabvunza hanzvadzi yenyu achiti ndakapuwa takapuwa makapuwa munamato. Mese mani ndizvozvo. Iwe Raino wakapuwa here munamato? Right, munamato takapiwa tese. Iwe munamato wakapuwa kwanzi ndokuita sei? Ndakapiwa munamato. Hanzi Sambura musona ndikupi? Hanzi enda woita seunatira mwana. Ndikagara ipapo pakirawa. Vandati a ini ndiwo musha wangu yani kumba kwake vanzi amaita zvakanaka. Vandati a munamato vanzi naiva ndaita wrong chipa muridzi womwana. Ndakasimuka ndakaenda pamadziro pamba vagara varume ava. Ndakati munamato madzibaba uyu ndanzi muende kunatira mwana. Vanzi tsvaka ma Ndozvakaitika here? Abvunza ipo tanga ndinawo Sure. Vakabvunza ndevavo vakati imi munogona here kuenda kunatira mwana ipai baba womwana munamato ndobva vaenda muprofita anga anga amiriwo zvake ko vanga vagara kumadziro Au, rainoki ndobva auya kumadzibaba vabva vati munamato womwana uyu." ndobva vati aiwa iwe ndiwanzi ndowapiwa munamato ndowatambira ndouya kunatira chi mwana rainoki bvaisa munamato Ah, vakabva vakauramba kuti ndiwouya kunatira Ndikuwirirana nazvo. Uyu musikana ataura kuti ini ndakabvunza kuti hanzvadzi hazviite kuti munamato uende kana kuti hamusi muridzi wechi wemwana. Unzwisa point yatiri kutaura. Right, ngatidzoke. Pamukafamba pane munhu wangu agutsikana here kuti anogona kuuya kudzimba dzenyu akashanda? Imi vangu. Ah, kune vati akazoenda kupedzesera akati iye anokwanisa. Iwe. Ya, iwe ugora kuti anokwanisa. Kana iwe kupedzisira nekuti vamwe vaita hatina tsvina. Aiti anokwanisa kuita sei? Kuti kugadzira musha ndichibvisa zvinhu zviri Zviriko zvinhu zvacho zvinofamba. Kwanicho kwanicho aiti ndimwisa mutero. Chakaita nicho takati tatobvumitewo paground apa. Takati tati isusu mutero ngatitonwa nhasi pano. Akagogo akati ah zvigoneke tatadzora ku kwamambo akatosuka ganda rake takati tiri pano isusu fo tipe timwe muteyo iwoyo nhasi tibikire timwe pano. Ndaendoona kagogo akaita sei? Vakati ah kagogo akati ndichatanga ndadzodzera shoko ku kwamambo. Takanzi mozodzoka musi wechipiri unomhuri yenyu yese mouya momwa muteo pano. Munoenda kukumbirana tezvera yenyu kuti maita vakadzi kuti varoorwa. Pano varoorwa mumusha umu. Anga atoti kana tsono muchida kuti ndibaye ndobaya. Tinowirirana here kuti tinowirirana here kuti tinowirirana here kuti mutemo wechirungu hakuna muroyi? Right, but traditional act kunowanika chii? Ndizvo zvatiri kutaura. Ndosaka tichisangana nadzo madzimambo. Regai nditaure ndichiti. Ona mvura iyi. Toda kuti munzwisise imwe shona iri nyore. Zvinhu zvenyu zvese zvaifamba zvakanaka asi ndoda kuti munzwisise pano pam pano sorry sorry. Pano pam pano pamusina kunzwisisa. Uri kuona mvura iyi. Ukaimwa. Unzwa zvandora. Ukanzi ita so. Kumwana. Unzwa zvandikutaura? Ukanzi ita so kumwana. Zvarevei? Handikubvunza ini ndikubvunza. Zvanzi chii? Unenge wapaira kumwana nhaika? Unzwa. Takabva kuchivanhu ndokwatiri namanje kuchi kuchivanhu. Hatirege kutaura chokuti dambudziko rawakaita nderekuti eh dai wanga wakachenjera iwe pawakatadza. Dai wakapuwa munamato dai wakaenda ukazviita wakaona kuti chii. Kagogo pamukafamba naye akanditaura kuti zvanzi kuda kufiwa mangwana chaiye chaiye. Uyu amene mumwe akatofona. Uyu ndakazomupindura ndikati iwe ngakufiwe ndiwane kutonga musi weSunday musi wa18 ndiri kuona kuti panofiwa here musati masangana namai. Handizvo zvandikataura. Ima munamboziva ndakati kudii ndakatopindura kudhara ndikati zviroto zviroto izvo ndoda kusvika kuti ngapafiwe kusvika dhetiro raita sei mazvinzwa. Ndozvandakataura. Saka chatondishamisa ndekuti nhasi tasvika 18 ka. Hapana akotsira. Mese muripo panyika yechi yevapenyu. Taura chawa. Eh, nyaya iripo ndeyekuti takubva uku eh. nasekuru anga funga takazinda kurara ukaponda vakomana ava vaitaura zvavaida ava vakomana vati tui vava eh. zvototi pano makanzwa kuti kana kuti ndapunziwa padaiwo takutobva uku ndakazinda kurara kupi pana asekuru ukaponda ndokwandikazoenda korara zvekuti kana mudzimai anga asingatomboziva kuti ndarara ukaponda waida kupunza unzi uri muroyi hanzi wabatwa nogirazi nekuti ndiwe kunzi chii ndiwe muroyi hanzi wakuti wabatwa nogirazi wakaya vachivava zvekuti kana makabvunza kagogo anotokukurira kana achiramba ndiye no wauya kuna mambo ndiye anopedza zvese muri iwewe musikana waunokurira ndopa Ndine one ready. Nokura ready chete. Eh. Right. Tiri kuti here ndokupuwa mukagutsikana naye tikutuma auye ndimi makafamba. Pamusoro changamire. Pana vanhu vese vatakafambira. Vese takagutsikana navo. Eh, vaitiyo isusu hatina matsamba yekunongedza munhu kudaiwo. Asi tinongotaura dziri tsananguro nokupa munamato. asi micho micho kuground ndaakataura kuti ini ndinomwisa muteyo watikaenderwa kwamicho uko akati inini ndikuda back to sender handide kunongedzera munhu nditenderei ndiuye ndiite back to sender zvodzoka chete anoita back sender pamba pani hanzi ndinouya kumba kwenyu uko kumba kwani munofanira kubvunza Munhu akurwara. Munhu akurwara. Akurwarirwa eh. Muri kutenderana here mutawe? Iwe? Iwe? Alright. Mufonerei. Ernest. Moenda. Nanenga kine. Ndiani futi? Munonyora zvinoitwa usvika uita kumba Ndoda kuti kuitwe munoudza sabhuku vari kupi vamaronje? Muri kunzwa zvinowana kai? Chakonzera musoro uteme tatuma vanhu vakuuya morangana zuva nekomiti yenyu moenda mupota moona zvaanenge achiita mopedza mosiya zvakadaro. Tomirira muroyi achabata. Vaiti vano mafizi yavo yavafanira kugadzirira vari kuda vakawirirana. Mafizi makawirirana kuti chii? Ya, pari ipapo changamira kukumbira kutaura chokwadi. Mafizi atinaiwira mungana tikataura iri 58 ikoko. Iyo munhu ari kuya nhasi akabata idza ndiri ndini. Hama dzisingati ndidzindiregere ndibhadhare uroyi wangu. No, izvo zvazvamambo zvazvamambo. Nyaya iripo ndeyekuti tadzorera dare kuna sabhuku takupai masekitari emudare mangu muno mazvinzwa ka? Vakuyai muno kana mapedza anenge abatwa bheki ndiye akuya kuna mambo. Tosangana musi wani? Musi wa 2. Mazvinzwa? Pamuri mese apo ndoda kukumbira ndichiti makatangira kwasabhuku. Sabhuku kana maona pane anenge aita noise pakati pevakomana hapasina basa richaitwa. Asi musaerge musaite noise kai kuti basa risaite si risaitwe. Imi muchiziva kuti zvamuda kukavhira zvinhu zvenyu. Handina kuona muroyi asi ndiri kuti chiendai back. Ipapo ndinokumbirisa changamire kuti vange zvingaita kuna mukoma wangu izvo zvikandabva kuno sezvo zvaiitika pakuno kumusowani iyo tichisvika pashopa apa ndofunga ana chibanda wangu ana simu chibanda wangu aripo mwana wangu azvamubata vanhu tiri mukati mokudai mukoma aitotuka aitokadhakwa ani mukubona aituka ndo ah mukoma shawa saka kuona kuti vanotokonze vanozokonzeresa kuti munodzimwe ndosandivadzomere futi kuti pano zvinhu zvakadai hapadi kuita iwe iwe usatuke iwe wazvinzwa eh, wazvinzwa eh. pano kuti tati endai munoita zvinhu uchiripo ba here pamusoro ichangamike inini kwamicho uyu ini pamba panga ndite zvemushonga saka ndaichikumbira kuti kadai kwanisa wouya kumba kwenyu toitira kwamambo pasi pamba pano Kana manyaradzwa moita kunge musingandinzwisisi. Muona chakusiyana mazita. Patakapedzera kuenda, patakapedzera kuenda nashaka isa muzi munhu wacho zita rake. Ndiwo ati kutaura yeye kuti akati ndozvigona. Uyu background rondege uyu kana tsananguro hapana akangonanga kuti iwe ndomuroyi chete. Iwe ndati ndiwe muroichera hana kana tsananguro. Wamuda ndokuimi. Uyu watakapedza pamakati hande paya. Wakaramba enda naye. Wakaramba kaenda. Pamusoro pamusoro ichangamire. Ayo ngomirai ngomirai. Ngomirai ngochekesa. Shuwa takaenda kwaMunaki. Rainoka anga asisipo. Inini ndanga ndichifungidzira kuti Ayo kukanzi kuti kwanga asina kuenda ndisu. Ndati ndokwachira kukondera. Kuda kwatikaenda naye. Ndokupi pasai? Kwamicho Vari vanoshandisa mushonga. Anoroera anoita zvemutemo. No, hakuna chinonetsa. Aiwa, teerera, ndura vanhu vanonzwa kaini. Mazvinzwa ana mai, shut up man. Fuck off. Ndokudzinga imi. Hapana chinonetsa. Kusavapo kana kufamba kwangu hakutasise nyaya kuti dziite sei. Fambe back kunoenda kumba kwamambo. Murupa date rini? Mangwana handipo nekuswera mangwana. Because kungatoita noise zvatakutoona zvayo zvakutokonzeresa. Date romuporofita wenyu ndirini? Mari manje mafesi yekufamba. Chiitai kuti kana magara pasi then vakomana mofonera vakomana vangu mondipa date moenda kumba kwangu. Pashedi paye padare paye. That's all dismiss. Moya mese makakwana. Pangu mukangopinda muwaya zvawasiya kunze wosiira kuti kunze kupi? Ko out.